gitare ndabva nepadande pachiera zuva nemwedzi nenyeredzi zvapenyera zviuya zviri mberi kuzviona kunetsi chete ndazopererwa nemazwi kwatabva kure kuti tipinde mumambure kufara mukusuwa change ndinewe irisirei gitare ndimutauriye kuti ine rudo naye mwana yeyu waita ndifare gitare kwenai titambe gitare oiyerere oiyerere gitare kwenai rizai titambe gitare kudana newe zvaiyera vanhu vanga vakatonditeya vouya kwauri vondichera ini zvezvo handitomborina kana mari right now. Handitorina kana mari yepreparation zvani zvayo. Handitorina mari izvozvizvo. Nditeseko sha mari inotsvakwa. Ndikutaura kuti handina mari. Chimomira chakata foni pandikutora batisomboita kuti nditaure nyezvo. Yawa foni handikate, foni handitombokwate. Handina mari ikazora ndichisindidzira namari. Iwe tsvaga mari shamwari. Sha chimomira kana izvozvizvo. Hello. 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 Makadini zvenyambwe? Tiri nani? Tiripo. Ndiwe nhumbi yako wewe? Ndini ongoti. Iwe uzive kuti je yakaroorereyo. Saka iwe zvekurorwa kwako zvine. Zvine ineni. Nzantaure naye. Nzantaure naye. Ntaura naye kuti. Iwe unombogara kupi iwewo? Unotondijairira hanti? Aiwa wewe sena neni. Ndikatisa mahuri ako kaakufona. Mira ipapo. Iwe ndiananga chifona ndianongosvira naye. Nditaura naye uyu. Tawe kupa kasi ukamsikana ngauke nhumbi. Ndiye kakarufona kandi ndakakudza pamwe nhumbi iko seri yangu ere. Iwe ndiye kuona seke chiko ndikira zvinhu zvakaitika zvakaitika ere naite ndinai. Mira kani zvinhu. Ndoda kuti jairira kwechiko. Chikora nomboziya. Unochikora niki. Iwewe. Unochikora niki. Ndako unoisesa mora nisi. Uchikunyarara kukusa. Iwe uchikunyarara kukusa ere. Uchikunyarara kukusa ere. Ndondijairira. Mira kani zvinhu. Iwe. Uchindirovere. Usaronjairira iwe. Hayi turovana shamari. Turovana shamari. Turovana shamari. Turovana. Ndokurova. Hauzondira black belt. Black belt iwe. Black belt? Hauzina mvura unzani zvino black belt. Ndaida kuti unyanya undijairira kudai also. Uzonchansira black belt. Sweetness kangu. Uzonchansira. But ndada uraidza the other side of me. Hayi indokukiya shamari. Kantoda kurwa nini? Indokurova tendi. Tendi indokurova. Tendi indokurova. Indokurova. Ndokurova. Kasandrori mbwandre. Wetwa seke. Jismati ndirove. Ndati ndirove kasandrori. Unopengere. Ndokurova. Rova. Wetwa seke. Jismati ndirove. Ndati ndirove kasandrori. Unopengere. Ndokurova. Rova. sei Kondiwe unotsikwa kapa amina zvedutongofunga shamwari chichi kunetsa ndakabva kuudza kuti unofana kungotamba nini unoona vanhu vakutambudzika inokuchengeta handi ndinogara pasi you just need to relax. Kochibe, okay, relax, Anika. Relax, take a deep breath. Release. Chichi. Chico chakaoma kuti. Zvese akaona nhumbi yako yedu runozvarwa apa ndakana preparation. Kumeme kwaimbonishainira ndakazoona kuti ndokuchengeta iwe ukandita rafu. Unozoti ndaichemba nemunhu uya unoziva. Munhu upi ukapesika ndokamesika. Ndombori dzocho nhumbuka asi all right. Unoti kana kuchengeta ere. Iwe mira utaura. Okumbeka mpesika kasina kana skill nenini. Ndisambozviziva kuti but anyway what is inogona ngokuchengeta. My problems is how good they will disappear. As from today, baby. Mimi makafana nemimi
kunyepera wepapa handizojairwa sankufananidze nekamunhu kasina kana kobiri so wachichi sa ini neoto anga come on baby ndokuchengeta aiwa uzondirwadzisere wewe kurwadzisa chii andikuona kuti inhupu yadanozvarwa pandina kana pini yemwana don't worry kani pini yose ndokutengera zvese baby kamwana ndekeda kamwana kange ndakunanzi deti ngapa aiwa asi uchandideti kana waita action iyo baby indo mari yakafira panapa panoti nini pane mari yese zvototi ukangofamba neni ka maproblems ako ese ka abva atokuberera ipapo saka alright boma tirande sachimba kanamba dzako paipa wakazoshaina isanamo toda uzizive baby shawa tonse kusvika kumagumo Keep smoking weed.